Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garaka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tabigira inyaya ye murume anonzi Nomen uyo amuruna pa picture hapo. Ifaz member uyo arikunza kasungira mushure mekunge anga anetswa nezvaza kuitika mushure mekunge anetswa nezvaza kuitika between iye nebato rezano PF pamwe chete nefaza aitara yachiti anga akuterwa nemamembers ezano PF vachimublemera nyaya yekuti anga ari mufazi muri Zimbabwe. Murume akane audio yakasenda yatikambokupai achiudza mwana wake paaida kuzovigwa achitaura yachiti achipa mareasons ezvaanga azviurayira muri Zimbabwe. Saka Nomen arikunzi akavigwa segonzo, arikunzi funeral yake pakadyiwa sadza nemacabbage. Vapana kuzano PF yainzi yaifana kudoneta mombe but hapana mombe yakadonetwa uye zvikunzi chief vakataura vachiti aisafanira kupinda mumba zvikunzi paakafa body yake yakasiwa mumunda yakavharwa nemachine nemiti chinzi yakangobiswa ipapo chinoiswa muguva muri Zimbabwe. Zvikunzi paakavigwa chief akaramba kuti avigwe paanga ataura kuti ada kuvigwa zvikanzi zvakare pakadonetwa 1000 isinaonekwa kuti yakaenda nekupi. Zvikunzi akavigwa mucoffin raita $90 despite kudonetwa kwaitwa 1000 USD muri Zimbabwe. Zvikunzi pakuvigwa kwakaitwa madzimai anga ari papo akaramba nemazambia avo kuti coffin ridzikiswe richipinda muguva. Zvikunzi rakaita zvokukandwa muguva nekuti vakadzi vari papo vairamba vachiti mhepo dzaanga anadzo dzinogona kuzovatera. Murume uyu akafa zvinorwadza vakawanda vatava vachiti aiuraya mamembers eopposition pamwe chete nekuvatormenta muri Zimbabwe. Pataura zvakare pachinzi MP anonzi Populaito Garepi wekwagutu uyo waaishandira hanzi haana kubvira amboatenda funeral yake muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosirisa ndonyaya tatakugira muzvara nhasi. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.